ari kuti anonyengana nemudzimai wangu saka ani tinoda kuti prove chizvo here. Tisati ndasvika kumba ndakatanga kuona mameseji achipinda foni mangu achituka achinituka akandituka zvinyadzi zvinhu zvandisingakwanisa kuti nditaure pamberi penyu asi zviri mazvo mufoni. Pane meseji yazosenda iyi futi yekuti that's when ndinyenga mukadzi wako because wakapusa. Ndatanga kusenda message zveshuwa ndakasenda. Panguva ndakasenda message foni yangu ipa auto correction. Ndida kusenda kuti that's why wanyenga mukadzi wangu. Ndati that's why wanyenga mukadzi wangu. Ndakawa double space. Ndikuda mafaira. Asina kukanikwa nezvipanera. Ndoda nyaya dzechokwadi. Na Shelton House nyaya wakasenda message kwandiri uchiti ndinodanana nemukadzi wangu. Unodanana nemukadzi wangu. Wadzwisa dzokoro maybe. Wakasenda message kwandiri uchiti unodanana nemukadzi wangu. Yeka. Uyu ndo wakamangara iwe. Ndini ndakamangara. Ndo wakamangara. Yeka, vanodanana saka uri kuti chi? Mvuza ndokumbatsira. Wakasenda message uchiti unodanana nechi nemukadzi. Saka kureti pamusoro changa. Ava saka. Tinoda kuti mhosva yacho ndei? Ekuzivisa. Kakabuzisa. Uzive. Ari kuzivisa kuti saka mhosva yake ndei? Ati straightforward. Akatokuzivisa kuti saka mhosva yake ndei yauri kumupaura? ipa kuti ari kuti anonyengana nemudzimai wangu saka ani tinoda kuti prove chizvo here nekuti nini handina kwakakupuruvhira akati ndiri kudana naye. saka tinoda kuti Uraraisi. Akuudza. isa tinoda kuti achindiripa kana achitora mudzimai wangu kana mudzimai wangu pandoda kuedza kusvika paari pekuti kana muchinyoresa mastatements pamasamanisi domai mhosva unopanzwa domai mhosva kuti tigotonga munhu achipomerwa mhosva yake handi nokuti ukangotaura cheteyo kuti wakatisenda message udana nemukadzi saka eka mhosva yacho iri papi? samanisi ndakange ndakanyoresa mambo tichiti uya uzopupura kudanana kwauri kuita nemudzimai wangu sekusendera kwakaita meseji. Akapupura akataura kuti hongu dariro ora zvakada dzidzai kuisa mastatements anonyatsopomera wakaba sekuti statement andika wakandibira mumunda wakabira manwiwa munda mangu ndoda kuripo handitika kana kuti ndiri kupa mhosva yekudyisa mombe mushi munda mangu mastatements arege kusara akashama haaite zvakanaka handitika right chipinde zvemudani Pamusoro makurukoti ndosa wakatera. Imimi isejuisa mabrackets apa nyaya imwe kuti ndiri kupomera mhosva yekudanana nemudzimai wangu. Chipinda mudani. pamusoro changamiri Unochira. pamusoro changamiri pamusoro makurukota Ewe, itaso. pamusoro changamiri pamusoro changamiri pamusoro makurukota pamusoro ivadari. Nyaya yangu yakamira yakadai zvichangamiri musi wa 29 September yakange iri Sunday saka pane kunhamo kwatai tiri kumakuva musi 1 29 September 29 okay Ripi 2025 ino okay takange tiri kunhamo kwataivi tiri kumakuva saka nguva yekuti bhodhi yakuchidzikiswa mugomba kuti munhu afuchirwe Shelton akauya pandaive ndakamira neshamwari yangu mwe anonzi Mwashita anonzi Darlington asvika akanditi
tora foshoro ifushira ufushire munhu newe uchafa anenge angakaita zvokutonge akadhakwa here achitaura zvezvi zvokudraw attention yevanhu vese vakanga varipo saka zvadaro ndakamuti aiwa iwo kana waneta siya shavhi iyoyo panapa pari forumani pachi iye ndiye akambenga achifushira handina mumwe nangu achifushira asi akauya nefoshoro kwauri iwewe haana kuya nefoshoro research but akatongonditi enda unoita se okay ndikati aiwa iwewe hauite kunditaurira kuti enda unoita se unofushira munhu ko patange tichera gowa here wanga uripo here right ndokubva atanga kundituka ndobva taitonge tadzorerana mashoko sezvo anga aitonge akanwira muwangu saka zvadaro pepai muwangu wakanditi naye anonzi Mwashita akabva anditi iwe huona vanhu vese manje vakutopay attention kwatiri uno ngatibve panapa ndokubva tabva makuva kwekuya guva risati ratopera haro kuita sekufushira ndobva taenda kumba kubva kumakuva ikoko kusvika kumba pakareba pangangoita less than 500 meters tisati ndasvika kumba ndakatanga kuona mameseji achipinda foni mangu achituka achindituka akandituka zvinyadzi zvimwe zvandisingakwanisa kuti nditaure pamberi penyu asi zviri mazvo mufoni akandituka ndobva ndataridza wewe wanga ndinaye iyoyo kumakuva shamwari yangu akanditi andi tibve panapa ndati ona paita se pasvika nyaya iyi ona matukiro akundiita saka ndamupa foni kudaro achiverenga mameseji aya akabva nditi iwe ona imwe anonzani anonzi Darlington Mwashita ande akabva nditi kadi ona zvinyadzi zvezvi zvanga zvituka zvezvi zvanga zviri nani pane meseji yazosenda iyi futi yekuti that's when ndinyenga mukadzi wako because wakapusa tikati ayatoni ndobva anditaridza meseji iya ndobva ndaionawo zvechokwadi tiri pakati pokadzika kudaro kuti nyaya yekuramba shavheo ndoyatozosvika kwese uku mukomana tabva taparadzana naMwashita wewe achienda kwanga achienda ini ndakutoenda kumba nokuti ndatosvika kumba uye akuenda kwake Mwashita saka ndisati ndatosvika pamba akabva asvika mukomana uyu ndobva atanga kuda kutondirwisa kuti tirwisane kati aiwa iwe handisida kurowana newe panguva inoyi nokuti tikaita futi zvokuti tirwe apa togumisira takanganisa nyaya yangu iyi topedzera takuendaenda kupolisi takupedzerwa nguva nekuti basa rangu manje ndakaona kuti handizoshandi manje ndakuendaenda kupolisi tikati nini handisoda zvourwa newe ndikamutiza akanditevera pamba ipapo kusvika ndazovharirwawo newe panext door ndokubva aenda mukomana saka zvadaro ndakabva ndatodzokera kubasa nokuti handigare kuRimbiki ikoko ndinotoita kuenda kwandoshanda ndakabva ndamukira that was Sunday Monday ndobva ndamukira kuenda kubasa saka ndiri kubasa ikoko inini mind dzangu dzanziri pakuti maybe anga akadhakwa saka nokuti shavheo ingasvike pakutoti ndonitaura izvozvo rega ndimirire manje ndamirira manje ndaenda kubasa akaendera mberi ndongondifonera achindituka inini manje zvakabva zvazondinesa ndikati basa rangu rinoda a lot of concentration zvokuti ndiswere ndichingoramba ndingotukwa kupedzisira ndadonha manje ndikazoita zvimwe zvinhu Tuesday achienderera mberi chete achindifonera achindituka ndobva ndakaona ndikati aiwa saka izvi zvisiri zvekudhakwa zvinenge zvazvichokwadi ndo pandakazofonera mudzimai wangu ndikati ikoko maita sei because kusvika pese papo kwandiri nini she was still innocent because ndanga ndisati ndani zvandati ndawana zvadaro ndakafona pakati taenda kuvillage committee adaidzwa mukomana but ati handiuyiwo alright, it's okay. That was Tuesday. When is Thursday, Friday ndichiri kubasa pesa ndobva ndazodzoka senga yaSunday, next Sunday ndobva ndazodzoka ndaenda kuvillage committee kwekuya ndobva ndasvika ndobva vanditsanangurawo zvikanzi akaramba akati hatiuyi nditongo ikoko saka zvadaro ndokubva alright imi chindipai tsamba
inogona kuzondibatsira kuti kana ndine zvandozoda kuita kumberi kuti ndipushe nyaya yangu kuenda kwamambo kana kuti kupi, inogona kuzondimirirawo kuti ndakapfuurawo nekwenyu, nokuti ini ndaifunga kuti maybe tinogadzirisana at village level tokwanisa kunzwisisana, kana pane zvinondogadzirisika tozogadzirisika. Asi kana mukomana ati haakwanisi, haawiko, hazvinazvo basa, ndokubva vandinyorera tsamba iyayi. Then ndakabva ndadzokera futi kubasa, ndokubva ndashanda kuri kwankwana kwadzanga kuma Tuesday svondo rimwe rachona. Ndakabva ndati ndiende kwa Mambo Makope, ndakazodhira kuta kuendako nemhaka yekuti ndakangonzwa mashoko anga ari kutaura ake mukomana kuti atiri zvokurinike alright, kana uchinge wanatsopedza nyaya yekupoyadzoka iyo. alright, it's okay. Alright, ndo pandakazopusha kuti ndiuye kunoku. Ndo pandakazouya kunoku, ndobva tapuwa date ra18. Tapuwa 18 paya andifunga zvanaka kwese kumadheti kwasina basa. Handi nyaya yakuchaichai waipedza. alright, ndizvo. Good. Mhosva yerupomerwa wainzi wakamhangarirwa. Uri kuibvuma here mhosva yerupomerwa? Ndingati ndiri kuibvuma ndikuiramba. Kupindura. Uri kubvuma here mhosva yerupomerwa? Right, kusenda message kuti Aiwa. ndikubvuma. Uri kubvuma. Chipinda mudare chinzi kusti. Pamusoro edani. Pamusoro makuru. Right, wakanga uri musi wa 29 September zvikwasamatora. Eta zvidzo chingwe namaniki mako. Tiri kumakuwa ikoko kwakaya board. Ndinatanga bata shaviro, ndafushira chidobongo wewe. Ndapedza kufushira blapo mumfana wangu wanonzi makazi. Pafushira nakati wakapedza ungopa chisimba kufushira wamashita chikufushira wanga chitaone zvake. Ndakanza aura ndipo makazi afushira. Mashira yakabva tofushira. Uyu akabva tanga ndishauda mai wangu. Vashauda inini chituzi. Zvituzi zvese zvata shauda. Ndati osimba boy chichezva tenge yotirwa kuti zvakanzi. Iye uda kuita zvokuonerwa panapa sikuda zvokuonerwa panapa. Ndakati andikonerwa nani sindoona nevanhu vakafa iri makuwa muno uda ndionerwa nani vadzimai vari kuwadzimai vanhu vadiwa nawo ndionerwa nawo. Zvakanzi aiwa usanditsvage. Kana une nyaya yako nokutaura kawanda. Pandatowa nomwe wangu wanga ndinaye ipapo patabuda zvishoche makuwa mumwe. Ndakuenda ini zvakandibata. Ndakunzwa kuti akakushaudhirei. Uyu kusatoziva kozana kuti bata shavhe umbofushirawo mutundu. Wakamupire chii shavhe? Andangoti pachedu setimu ndaingoti ngatifushire mwoyo. No. Ndo zvakaitika. Iwe wakanga uchishanda here? Ndakatotanga tofushira board paikasvika. Ndibva Fushira. Ndibva wazom. Pandapa umwe wacho asiri. Pandazoti yakapedza unobva mapa mashita. Wanga akamira naye akabva tofushira ore shoya mashita wake. Uyu ndakazoramba kundituka. Ungori foromani here. Andisiri foromani. Ndasitomboti foromani pandangoti. Mira. Wakanga ushanda. Ndani. Ndibva waneta ndibva wapa mwashita. Mwashita aneta. Uyu akazokuwa nani? Ndanga chinja ndisati ndatombotora shavhe akatongoni. Anonzi Courage makazi. Ndakandichinja. Kuyakazonda sei kuna mwashita? Bandazobva ndati makazi wakaneta unopa chimashita wako ari mashoko. Alright, unopa mwashita after mashita. Obva pasimba ndopakabva tosade kuwaramba sei kuti ndiwe foromani here kana kuti kwete? Aiwa ndamboramba ndine foromani pandangoti sema. Aiwaka. Uri kunzwa uri kutopa command. Kana wapedza iwe opawo. Uyu kana apedza opawo. I-directive kai. Right. Izvo? Alright. Saka wanga uri ani ipapo? Aiwa taingoti mumwe wedu same age. Aiwa ndati iwewe pache zvako. Chigaro icho chawanga wachiona sei? Apa pasina chigaro. Pasina chigaro. Alright. Ndafunga pamwe uchati ndiri mutungamiriri ipapo. Aiwa ndandisitombori mutungamiriri. Alright. Okay, fine. Mashautana. Ndabva ipapo wati chikonzero chekushaudana ndechekuti ndaifushira makuwa. Ndamupa shavhe ndopakabva tanga kuti usanditsvage bvashauta mai vangu. Usanditsvage? Usanditsvage ndodata zvinhu zvokuonerwa nguva dzese. Uyu unofunga kuti sei akasvika pakuzopindura nemutowo? Ini ndingazive kuti sei akadai. Kozi ndatongomupawo mutito kuti saka zvakatokushamisa kuti? Zvakatonishamisa kozi handina kana ndichigumbu naye mukoma. Iwe wakapani wapedza kufushira wakapani? Ndakapa mumwe wacho anonzi Courage makazi. Watotamba naye. Aitofara vandopedza vandopa mumwe wacho anga naye anonzi Darlington mashita wake. Vatofushirawo. Iye manje. Ndati wakapedza ungopawo simba zvakanzi aiwa.
mpatanga tonisha udira mai wangu nini panda nangoti awala patadonzwa nomwangu naye ngatibude panapo patabuda patawasiya chivariko kuma kwako saka ane hasha dzanga ndinadzo panguva ndauza kuti kochi ndatanga kusenda message zveshuwa ndakasenda panguva ndakasenda message phone yangu ipa auto correction ndida kusenda kuti that's why wanyinga mukadzi wangu ndati that's why wanyinga mukadzi wangu notsokereza zvakanaka iripa auto correction ndakawa double space ndandidza kuti patayati that's why wanyinga mukadzi wangu ndo zvatakaita because 2021 ndakambomubatira message achinyora mudzimai wangu ndakangomutsura ndakamutsura atambotachinya ndakamutsura ndakatomurisa message ndakati siyani zvakuita vanangosiyana nazvo papapo ngoti information iyoyo ndandipesa foni pandakachinja foni yangu yandanayo ndopakavasa kuti information iyo ndangoti zvapera saka ndizoti beef yacho pamwe maybe ndopaikubvira here kubva kudhara ikoko handizoziva kune mukomana ndo zvakaitika ipapo nekuti inini nemukadzi wake handidanane naye kana kuziva kana kumhoresa mukati meruoko rwake kumubata chishanu handitoziva makamira sei chandinongoziva ndechekumhoresana takamira kurefu nekuti mamuka sei masora setidarikidzana. Right. Uri kuti wewe uyu atitaura kuti ndakaona message yekutukana pakazoita message yakazobuda yekuti saka ndichikunyengera mukadzi wako. Uri kubvuma here kuti ndiwe wakaitaura iyo? Iyo ndindakaitaura. Okay, fine. waida kuti zviziita sei? ndosati kuti foni yangu yakaitwa auto correction ndakatoti that's why uchichi wainyenga mukadzi wangu. Atiti denga ikabva kuno uyu isha kwauriwo wainzwa sei? Ndosaka ndikuti zvibvuma kuti ichokwa ndo zvakazoitika kuti ndandisingambofollowa message yangu ndaingonyiwa semunhu ndandakanoita kakuita. Kandizoti kuzinzwa kodai zvichinzi zvakauya kwauriyo kuseri kwakona yapidi kugeri kwauriwe yanyorwa unonzwa sei? Zvinongobata pamusoro imambo vese makateerera nyari pangu pamufacebook ngaangoti taitukana ndada kungomurwadzisa pachituko chandakamutukana kuti taituka ndobvira pakuti foni yangu All right. Kana uchita kunga wakanumira ndikunzwa kuti madhezi akasiteera acho wakazengo zvakaruramba uchimufonera ucho. Zvikumufona kana ne information foni yangu kuratidzai kana kurekodi. Atumira. Aitumira message. Message musi wawo watakanetsando watakatonzi ndini pakazoya adzimai yake kumba chinichemera chiti shuwa ndakambodana neme ndopandakazomunyora message ndikati wangu usarambe mudzimai wako nekuda kwangu message handidani mudzimai wako ndopandakapesa munyora message yo chete. Right, maitukana here makatukana taka kumakuva ikoko ndikanduta kwa takachinja in fact ndiye akandituka kumakuva hatina kutukana nokuti ndanda kumuzorera but arikutaura kuti makadzoseranaka ndosaka akazopika but iwe wataura kuti ndakazopika hasha kai saka hasha dzakabva kana mamusina kutukana ndozvachizvandotaura kuti pandakamupashavhe ini anamutaura naye kumakuva iye ndakatondituka akatutukira mai vangu patuka ini iwewe uyu ari kuti wakamutukawo futi uyu ndabuda kumakona donzano mangu tibuda panapa zvichaita right makatukana here pamakuva pamakuva ndatuka naye iye ndakatuka ndati makatukana here iye ndakatuka ini iwewe chii chakaitika kumakuva inini handina kumutuka. Wakaita sei? Inini chandakaita ndechekuti akanditi haana kundipa shavheyo asi akanditi tora shavheyo ndikati ayo handitore shavheyo inini iwewe kana uchingoneta unosiya shavheyo pasi saka iye manje anga akaitonge munhu akanwa in fact anga akatonungira nunye saka ndopa akatanga kundituka zvekuti akabva atanga kudhura attention yevanhu vese. All right, fine, good. Ndapambati ndapanzwa ipo imi varume vari kuita sei kwa uyu ari kuti akatanga akanditukawo handitika uyu ati handina kumutuka uyu ari kuti akanditukawo uyu ari kuti handina kumutuka handimona
Saka chii chakaitika? Vanhu vakatukana vakachinjana mashi. Murume atombotaura kuti pokutanga chitakatuka. Papa pataura angangopa njenga. Atotaura takatukana. Kutukana, right, fine. Kutukana vakaita sei? Vakatukana vakachinjana mazwi vakaipa. For whatever reason atingaizivi. Asi kuchinjana mazwi vakaita sei? Kana panga pasina kuchinjwa mazwi, uyu aizoramba achisenda mameseji pausho. Panofanira pakachinjaniswa mazwi akazoita kuti uyu azoramba achienderera nekuita sei? Nekusenda mazwi kupi? Kuna uyu patwari mazuva anenge 2-3 akaramba achisenda chi. Saka hatigone kurasa nyaya yekuti vakatukana varume vakatukana. Mukutukana imomo ndo makazobuda mashoko ekusvotesana ekuti wewe kutukana ko. Saka ndichikunyengera mukadzi wako uyu atovhuma ndakazvitaura. Pakutukana panotaka unorova rinogara moyo kwa kuti uyu anyatsodzwa kugodoka chacha zviri komo zvatingazvirambe izvozvo. Unotukana ndakanatsonzwa shuwa akanyatsonzwa zvakanaka, akanyatsonzwa mushe ndosaka akasumuka kuuya kuno kuti no izvi hazviite nokuti wakataura rumwe murume kuti ndo zvandoita pamudzimai wako. Hazvinyatsota mushe atiri hazviite zvakanaka. Kana ivo madzimai wo futi ndosaka vachirumana. Kuzva kuti mudzimai akataura kuti murume wako ndindi naye apamire zvakanaka handiti? Right, fine. Nyaya iripo yatikutonga ndekuti iwewe ndiudze kuti wakataura kuti ukandinyengera chiwo mudzimai wangu uyu abvumawo handiti? Saka une mhosva kai? Taurisa vanhu vachi mhosva ndoibvuma. Ndakasenda message namba. Now mukutukana kwatinoita, saka mambo vano vachitaura kuti musatukane handiti? Musataurana mazwi asina kuita sei? Asina kunaka, anoparadza musha, haaite zvakanaka, magariro enyu haazobuda zvakanaka nepamusoro pekusenzesa mazwi akaita sei? Akaipa, anogodora vamwe moyo. Hazvina kunaka izvozvo. Kana muchitukana, kutukana kwenyu ngakurege kubva kwaenderera mberi muchisiyana pakati saizvozvo. Inini handiwanzoda vanhu vanotukana. Hazvinyatsi kuita zvakanaka zvokuita community kana kuti society ine chipo chekungotukana every time. Ichakati chako, ichakati chako, ichakati chako. Zvatiri kuita tiri kusenzesa izvozvo kudzidzisa vana vatiri kumashure kwedu kuti vasaite zvakanaka. Vanotora chikoro ichocho ndo chavanofamba nacho. Ndo chavanofamba nacho ichocho vachifunga ndo magariro anoitwa muno munyika inei. Kwete, munyika inotoda kuumba hunhu. Munyika munomu vane mukana wokuverenga constitution yedu yeZimbabwe, mutemo mukuru weZimbabwe unotaura paunosimbaradza kuti nyika inoi yakavakwa nehwaro, pamusoro pacho pane hwaro hweunhu. Momata, toda kuedza kuvaka hunhu. Zvinhu zvese zvatinoita munyika munomu zvofanira kuvakwa pahwaro hweunhu. Ubuntu. Momata, hatidi kuti vanhu vavake upenyu hwavo pamusoro pehwaro husina hunhu. Nyika haivakike nemutowo iwoyo. Nyika inoda kuremekedza hunhu hwayo kuti munhu ave nechimiro, respect of everything, self respect, respect yevakuru, respect yevadiki, zvichinyatsoita muchechetero wakanaka. Saka ini ndiri kuti munyika mangu handidi vanhu vanotukana. Mbudzi kuna mambo. Mwanzwa ka? Mbudzi mbiri kuno usho. Simuka uyamira sei.